Pachipamwe vadiwa. Mukupedzisira kwedu kutaura pamusoro penyaya yorubhabhatidzo rwaJohani papart 2 takataura isu kuti chakanga chafambira Johani mubhabhatidzi nechakanga chakafambira Jesu chakanga chiri chinhu chimwe chete, asi maitirwo azvo akanga akasiyana. Takati isusu Johani wakauya ari pamurau, Jesu wakauya ari pamweya. Muri kupanzwa apa? Ndizvo zvinotiisawo parubhabhatidzo rwaishe wedu Jesu Kristu. Johani wakabhabhatidza nemvura, wakanatsa vanhu nemvura sezvaingoitawo vaprista vakare verudzi rwababa vake Zakariya naamai vake Eriza. Asi Jesu wakauya achibhabhatidza nomweya. Jesu akanga asingarape netsvimbo kawo, akanga asingape nhombo. Kana akati dhimoni buda, raingobuda. Anga asingade kunongedza netsvimbo kana kunge akabata tsvimbo kuti dhimoni ribude mauri. Waitaura iwe uri kwauri ikoko, zvichida iwe unenge uri kuchipinge uku wakabatwa nedhimoni rako, iye ari kuChegutu. Iwe wakanga usingatombonzwa kuti Jesu ataura. Kana wakanga uchirapwa uchirwara nedhimoni iroro, anongotaura ari kuChegutu kuti rapwa, iwe unenge wabho uri kuchipinge. Saka pane mutsauko ipapo. Jesu wakanga uri wemweya nerubhabhatidzo rwake rwakanga rwuri rwemweya. Johani wakauya uri pamurau nerubhabhatidzo rwake rwakanga rwuri pamurau. Sezvo zvakangoita kuti Old Testament yakanga iri yemurau, murau ndowakanga wakabata. Asi New Testament yakazouya yave yemweya. Asi musarashike, nekuti chakawira varume ava vaviri chimwe chete. Naizvozvo kana pasina murau hapana mweya. Murau uri pamweya, mweya kuitwa kwemurau. Tichapinda zvedu muchidzidzo ichocho mumwe musi, ndozonyatso kutsanangurirai kuti tseketudzei. Takataura panyaya yemavhesi yezvipfeko. Takati Jesu wakauya achiti chii? Achiti kana munhu akakutorera chekunze womupawo nechemukati, akakurova kudama rekurudyi mupewo rekuruboshwe. Tikati izvi zvine chekuita nemweya izvi. Asi Johani wakauya achiti chii? Kana munhu iwe une shati mbiri, wopawo kwako imwe yepiri. Muri kupaona kusiyana kwazvakaita? Ndokunge une shati mbiri, kana une imwe chete wanga usingakwanisi kumupa. Kana wakanga uri pasi pomweya kuna Jesu, waitofanirwa kumupa shati dzose mbiri, iwe usara usina.
Asi pari pamurau Johani akati unongokwanisa kumupa yechi2 yacho, iwewo sara une 1. Uyai tisvike paJorodhani. Zvikanzi Johani waibhabhatidza murwizi rwaJorodhani. Takambotaura nyaya yekujorodwa papart 1. Kana muchida kuenda moenda papart 1 yechirongwa chino. Tari kujorodwa ndekwemai, ndekwemapostori. Kosei Jorodhani? Kosei murenje? Zvikanzi Johani wakanga wazvitsaura pauprista hwavaRevhi nokuti hwakanga hwaipa. Saka Johani mavambo euprista hwaJesu. Muri kupaona? Hwakatotsauka kuti uhwo hwaRevhi tasiyana nahwo, huri panyama uhu. Takuenda pauprista hunoda zvaMwari. Zvinei kuti wakabarwa nani, sekuru vako ndiani, rudzi rwawakabva ndorupi, uri mutema here, uri mutsvuku here, uri muchena here, une rumwe ruvara here. Zvakanga zvisisina izvozvo. Nekuti vaya vakanga vapuwa zvinhu izvozvo vakanga vaita sei? Vakanga vazvikudza nazvo. Naizvozvo imimi munozvarwa mudzimba dzouprista, muchenjere kungwarira zvinhu izvozvo izvo. Nekuti baba vako kana vanga vari muprista, vachizikanwa nokutenda kwavo, nyangwe zvavo maprista amazuva ano, kutenda kwavo kuri kwakatsauka zvako, kuno urombwa mukati. Hazvireve kuti iwewe watovawo muprista, unofanirwa kutoshandira ndima yako kuti ugova muprista waMwari. Kana baba wako pane zvakanaka zvavaiita, hongu ngazvitedzera. Kana pane zvakashata zvavaita, siyana nazvo. Usasanganise zvababa vako zvakanaka nezvako zvehuipi. Senzera ndima yako. Jorodhani ndo maibhabhatidzwa vanhu naJohani Mubhabhatidzi. Kupinda kwavo kutanga vari pasi pomurau munyika yechipikirwa kwasiyana nekupinda kwevechipiri ava vari pasi pomweya. Urikuona? Zvikanzi asi chiko vanofanirwa kumbotanga vaita sezvakaita vokutanga. Ndipo patinobatira kumurau. Kana tabatira pamurau tozobhabhatidzwa nei? Nomweya. Kose akazovabhabhatidza Jorodhani zvakare. Zvikanzi vekutanga vakanga varipo kusvikira pakuuya kwaJohani Mubhabhatidzi vakanga vakundikana. Sisitemu iyo yakanga yakundikana, yanga iri panyama. Murau chaiwo vakanga vasingatevedzi. Vaingozvikudza vaprista vacho, nerudzi rwacho rwaingozvikudza kuti tiri vatsvene, vasiri vatsvene. Jesu ndiye anopa utsvene kana uchiteverera iye. Kana uchiteverera zvechiJudha ichi, hakuna utsvene hwaungawana.
Utsvene unokwanisa kuhwana chete kana uchiteverera zvechijuta kana waziva Jesu. Nekuti wakaita mutsvene uri muJudha, zvokwadi Jesu haungambotadza kumuziva, nyangwe dai akanga asati auya. Zvinhu zvaunenge uchinzwa mukati mako ndizvo zvinhu zvinoitwa naJesu. Ndo zvinopupurirawo Jesu kuti ndiye Ishe weSabata, ndiye akanga akamirwa navanhu kuti achazouya, ndiye Mesiya. Izvo zvinenge zvakutopupura mumweya mako, mumwoyo mako, usati wagamuchira Jesu, usati waziva Jesu, usati wamuona nemaziso ako, kana wambomunzwa wataurirwa pamusoro pake, unenge wakutomuziva. Uku kutozongomuona nekutozongobhabhatidzwa nomweya, unenge utomuziva kare, kunenge kwakuzadzisa chii? Kururama. Ndicharangarira kutaura, dai ndikarangarira kutaura pamusoro pekuzadziswa kwokururama. Zvikanzi Johani waigara murenje achibhabhatidza vanhu ari paJorodhani, achiti vanhu pindai muumambo hwokudenga. Ndodingindira rake iroro, pindai muumambo hwokudenga. Renje rinomirire chiko? Ndokwakaparara vaya vakanga vamazero akati pakubuda paIgipita. Vakatadza kuchengetedza murayiro, vakatadza kuteerera Mwari, asi vana vavo vakazopinda munyika yechipipikirwa. Asi nyange zvakadaro, vakazoteverera vana vavo vakakundikana. Zvikanzi tounzani? Tounza Jesu pachake, tounza Mesiya muponesi, kuti azotsvaga vakaita sei, vakarasika vana veIsraeri. Zvikanzi panguva yavakayambuka Jorodhani pekutanga, paya panonzi vakapinda neareka murwizi, vakamira pakati perwizi. Pavakanga vakamira napo pakaoma, vanhu vakapfuura napo kusvikira vapfuura vese, areka ndeye kuzopinda muKenani. Muri kupanzwa kapo? Zvikanzi vakanosvika panonzi paGirigari. PaGirigari ndo pavakabviswa zvikanda zvepamberi. Zvikanzi nhasi taita sei? Tabvisa kusekwa kwako, kutukwa kwako, kuzvidzwa kwako kwakanga unako uchibuda mubva muIgipita. Wava munhu mutsva. Muri kubanzwa apa? Zvichireva kuti chii? Munhu mutsva womweya wazvarwa. Naizvozvo vari kubhabhatidzwa vakanga vakarasika, vana vaIsraeri vaibhabhatidzwa naJohani. Zvaitoreva kubviswa, kutadza kwamadzibaba avo nekwerudzi rwakanga rwuri muKenani. Asi yakanga isiri nyaya yenhaka yaAbhurahama kana yaJakobho. Yakanga yava nyaya yenhaka yeumambo hwokudenga. Rubhabhatidzo rwaJohani ndirwo runobvisa kuzvidzwa kwako kweIgipita. Kana uchitobva pana Johani, ipapo parubhabhatidzo rwaJohani watova chisikwa chitsva, wakuda zvino rubhabhatidzo rwomweya. Vakatadza kugara muKenani zvakanaka nekuti vakanga vasina chii? Rubhabhatidzo rwomweya rwakanetsa. Zvikanzi vakanga vana Joshua naKarebhu, vakamboshingirira asi naivo vakafa. Pavakangofa, nyika yakatanga kutadza. Panze pekuti vachitora nyika yese vagare imomo vakasununguka vari rudzi runoda Mwari, vakanga kutanga kutokurosa mabhodha vachinotsvaga vamwari vevamwe. Ndo panozobuda ngirozi yebhokimi payo.
ndo panozotanga kurobwa vanhu, ndo kutanga kwekusagara zvakanaka munyika yavo yeIsraeri kusvikira nanhasi. Hondo naMwari haisati yapera pakati paIsraeri naMwari. Zvese zviri kutoitika iko zvino izvi hauzi utsvene hwaIsraeri, ihondo yavachiri kuita naMwari, kuramba Jesu kwavachiri kuita. Kusvikira munhu wakare, munhu wakanga uri pasi pemurau waMozisi akakundikana akafira murenje, kusvikira munhu wakapinda muKenani akakundikana zvakare ari pasi paJoshua, kubvisa kushorwa ikoko kusvika kushorwa ikoko kwabviswa, havangakwanisi kupinda muumambo hutsva hwokudenga. Nekuti muumambo hwokudenga mune munhu ari pamweya anoda Mwari, anoteerera Mwari. Ko kuti gariri zvinoreve chii? Tombopa madefinition. Kuti munhu usina kuchena ka? Nokuti vose vakanga vari munyika yeKenani, vose vakanga vari munyika yaIsraeri, mumabhodha eIsraeri, vakanga vari vaGarirea pamweya. Hapana wakanga vari mutsvene, nyangwe nemuJerusarema vakanga vakangofanana navaGarirea. Ndosaka vaida kutotanga vasukwa naJohani Mubhabhatidzi kuti vazogamuchira mweya mutsvene. Vanhu vose vaIsraeri navaJudhiya vakanga vakaita savaGarirea, vaifanirwa kuzvarwa patsva. Vaitoda rubhabhatidzo rutsva, nekuti rubhabhatidzo rwokutanga rwavakaitwa vari pasi paJoshua rwakanga rusina kushanda zvakanaka. Vaitoda kubhabhatidzwa kepiri naJohani vagova pasi pomufudzi asingafe. Zvichida dai Joshua akaramba ari mupenyu, vanhu vaingogara vachimuteerera. Asi nekuda kuti wakafa navakuru vose vakanga vanaye vaitya Mwari vakafawo, vanhu vakasara vakungoita zvavanoda. Jesu unorarama nekusingaperi. Vanotenda maari ndo vanoziva kuti unorarama nekusingaperi. Vaprista vakanga vakaita savaGarirea. Tochienda pakubhabhatidzwa kwaJesu. Zvikanzi pakubhabhatidzwa kwaJesu pane kuzadziswa kwokururama. Jesu wakanga usingafanirwa kubhabhatidzwa nani? NaJohani. Asi zvinhu zvaingofanirwa kuita sei? Kubhabhatidzwa, nokuti munhu anobhabhatidzwa ndiye akaita sei? Ane chivi, mutadzi, anenge atendeuka pazvivi zvake. Zvikanzi paakabhabhatidzwa pakaonekwa njiva ichibva kudenga ikasvogara paari. Hazvireve kuti Jesu akanga asina mweya poso apa. Jesu akazvarwa ane mweya mutsvene, nekuti munhu womweya mutsvene, mweya mutsvene wakaiswa muna Mariya ukava nyama. Kwakanga kungova kuzadzikiswa kwokururama, nekuti kana tisina kuzadzikisa kururama tinenge tatora nzira yedu
maona. Ndo dambudziko rina maKristu mazhinji ekuti haadi kunyanyosodzidza murau, haadi kunyanyoteerera zvemurau, nekuti havadi kuteerera nenzeve dzavo nemwoyo yavo nepfungwa dzavo. Vanongoti tiri pasi penyasha, tiri pasi penyasha. Vanhu vakadaro havakuendesei kudenga. Vanhu vakadaro munopera mugomba remoto muchipedzera mataitsi enyu pasina. Teererai kumurau. Murau ndiwo unokudzidzisai pamusoro pemweya. Pasina murau hapana mweya, hazvimbofa zvakaitika, nekuti Jesu ndo matauriro ake iwawo. Kana pasina murau, teererai inini. The law and the prophets mozozviverengerawo. Murau namaprofita zvakanga zviripo kusvika panani? Pana Johani. Asi hakuna nomurau mumwe chete ungaora kana kudonhera pasi kusvikira zvose zvaita sei? Zvazadziswa. Hakuna mweya pasina murayiro. Zvikanzi pakanzwikwa izwi richibva kudenga, vamwe vakati mabhanang'ana, vamwe vakati chii. Inzwi rakati chii? And a voice came from heaven, you are my son, the beloved. Zvikanzi inzwi rakabva kudenga richiti, uyu ndiye mwanakomana wangu wandinofarira. Chimwe chidzidzo futi icho chakakura zvitireka. Apa zviri kunzi chiko? Zvikanzi Israel is not my son. Muri kupanzwa ka? naMwari. Ndizvo zviri kureva izvi. Israel is not my son. Ndio interpretation yamunofanira kunge munayo iyoyo. Pachinzvimbo pavo pava naniko? naJesu. Ndiye anofarirwa naMwari. Wakanga akambosarudzwa pakutanga ndianiko? ndiJakobho. Asi Jakobho arambwa. Zvikanzi uyu ndiye wandinofarira, ndiye mwanakomana wangu. Paari ndo pandakutanga kuvaka rudzi zvakare. Tinozviwana kupiko izvozvo? Exodus 32 akare. Nekuti Mwari wakanga woda kuparadza vanhu vose vakazvarwa naJakobho kusara kwaMozisi nemhuri yake chete. Mozisi wakademba, wakaita intercession hanti. Zvikanzi Mwari hamungazosekwa navanhu here? Kunzi Mwari wakabudisa vanhu muIjipita akatadza kuzovapinza munyika ichipikirwa, kuita sezvinonzi Mwari unenge wakundwa navanhu vakanga vari muKenani. Zvikanzi hamungazonyadzisa zita renyu here izvo zvamakuda kundikudza inini? Ko madii kungopedzesa izvo zvamanga matanga izvo? Saka varakapinda muKenani vari pasi penyasha. Vakanga vari vanhu vakaita sei? Vakanga vakafanirwa kuparadzwa. Mwari wakanga watovaramba kudhara. Asi angoramba achivayeuchidza kuti teererai imimi, ndimi wandakasarudza. Ndakakusarudzai imimi pakati pamarudzi ose, kwete kuti makanga muri nani kupfuura mamwe marudzi ose, kwete. Imimi pakati pavanhu vose munenge ndimi muri kupedzesera chaiko chaiko. Mune mwoyo yakaoma. Zvikanzi vaprista havazi vangu naMwari. Ndo voice pazvariri kutaura. Vaprista havazi vangu, vanhu veIsraeri havazi vangu, vanhu veJudhea havazi vangu. Uyu ndiye mwanakomana wangu, ndiye wandasarudza, ndiye wandinoda, ndiye wandine rudzi naye. Paari ndo pandichabudisa rudzi rutsva. Izvi zveIsraeri izvi kanganwai. Asi murau wakangoramba uri murau ka? Murau wakadzidziswa vaIsraeri ndo watakangopuhwa izvozvo. Murau wakadzidziswa vaIsraeri ndo watakadzidziswawo naJesu. Asi zvakanzi zvinhu izvi zvigamuchirei pai? Pamweya.
Israeri yose haizi yangu. Kusara kwekunge vasukwa vacheneswa naJohani Mubhabhatidzi vagogamuchira chipo chemweya mutsvene, havangave vamwe. Jesu unotaura zvimwe chetezvo kuna Nikodhimu handi. Zvikanzi munhu anofanirwa kuita sekuzvarwa patsva, haangapinde muumambo hwekudenga kusara kwekunge azvarwa patsva. Zvikanzi unofanirwa kuzvarwa patsva nemvura nemweya, norubhabhatidzo rwani rwaJohani norubhabhatidzo rwani rwaJesu, ndokuti munhu akwanise kupinda muumambo. Muumambo hwekudenga munogara vanhu vari pamweya, hazvireve kuti havazive murayiro. Murayiro ndo namba 1 kwavari. Ipapo paitorakidzwa kunzi Jesu ndiye muchinda wavanhu voumambo hwokudenga, mwanakomana wani waDhavhidhi. Asi ini ndakati ani pakutanga? Ndakati Johani wakanga wakapfuura Dhavhidhi. Ndozvandakataura kaini papart 1. Mwenda munoverenga Pisarema repiri, I think makaverenga Pisarema repiri verse 7. Tindingari 1 here. Uzakana uchidai so zvine zvida pane mumwe munhu anenge achikuverengera iwe uchidzidzisa chete. Ndokuti tichitanga kutovhura mapeji rimwe dambudziko rotodzosera basa kumashure. Because I will tell of the decree of the Lord. He said to me, you are my son, today I've begotten you. Zvikanzi izvi ndo zvakatemwa naMwari. Zvikanzi pazuva rino, ndoda kuita direct interpretation. Ndakati pazuva rino iwe wava mwanakomana wangu wandakazvara. Zvikanzi ndikumbire ndiite marudzi nhaka yako. Jesu ndo rudzi rutsva rwevanhu vari kudikanwa naMwari kudenga. ZveIsraeri zvakakona zvakaguma. Saka makore 40 avaIsraeri avakapedza akanga asina basa kaya, kwete, nekuti namazuva iwawo vaIsraeri vaidyawo kudya kwemweya sekwatiri kungodyawo mazuva ano. Inoita kunge trial period, nguva yokuedzwa, nekuti naiye Jesu wakapedza mazuva 40 ari mukuedzwa nadhiabhori. VaIsraeri vakapedzawo makore 40 vari mukuedzwa kunzi vakafanira here kupinda zvokwadi, kuti Mwari akanga aita mistake here kuti vanhu ava vaite sei, havangapinde muKenani. Muri kupanzwa? Zvakanga zvatotaurwa kubva kwokutanga kunzi imi hamupinde imi. Ndatoona mwoyo yenyu kudhara kuti mwoyo yenyu yakasindimara iyi, hamupindewo. Nyange ndakakupai 40 years idzi ndichikuedzai kuti ndione kana pane mumwe chete akafanirwa kupinda muKenani, handimuwani. Ende zvokwadi pakapera makore 40 vose vakanga vafa, vamwe nokutoparadzwa nokuparadzwa. Nyasha dzakanga dzisipo here? Dzakanga dziripo, zazaza dzakanga dzakawanda, nekuti vana vavo vakatopinda muKenani nenyasha. Kenani akanga yakafanirwa kupindwa nemunhu wose akanga abuda muIjipiti pasina zvemakore 40. Munhu wose navatorwa vaifanirwa kungonopinda muKenani chete, vachifamba navaini, vachitadza vachigona vaingonopinda muKenani chete.
Asi Mwari akaona kuti vana ava hatiti kana 1 year navo vari muKenani vanenge vaparara vose. Saka Johani ndakamboti wakaita sengirozi inenge yakachengetedza masuo edenga. Muri kuzviona ka kuti kana usina kupfuura nepana Johani norubhabhatidzo rwaJohani haungapinde denga, nekuti pakatochengetedzwa naJohani akatomira ipapo. Hamene kana zvinhu zvinombotaurwa kune mamwe makereke, handizivi zvangu kuti makereke akasiyana siyana mafungiro namaitiro chaiwo akasiyana. Asi Johani akamira pasuo achiti, reurura zvivi zvako, tendeuka, uite sei, ugobhabhatidzwa, ugotanga kubuditsa muchero unoenderana nekutendeuka. Muchero waJohani wakanga uri izika, ndiwo wekuti iwowo kana une bhatya rimwe, mabhatya maviri wopa mumwe. Kana wapuwa basa rekuti uri muteresi, chingotora izvo zvawanzi utore. Kana uri musoja, usanetsa vanhu nokumanikidza vanhu. Wakanga uri izi murayiro iwo. WaJesu uyu wakati omei nekuti uri pamweya. Saka vanhu vose vanokuudza kuti tina Jesu, havana Jesu, vanonyepa. Kana vanga vasingakwanise murayiro vazopinda pana Jesu sei? Regedzai mweya ubude kubva pamurayiro, ndio uchakudzidzisai. Nekuti kana mada murayiro waMwari, mada mweya waKristu. Jesu wakangofanana nemweya wakafanana naJoshua. Let me say, mweya wakafanana naJoshua ndio unotipinza muKenani kuti tikunde marudzi ose eKenani. Varoyi, n'anga, zvitopota zvose zvatinosangana zvavanhu vari mukati menyika yeKenani. Mweya ndiwo unoita kuti tikunde madzimambo aKenani ose navanhu vavo, tichishandise chiko, munondo weshoko. Yatisanganei zvakare pachikamu chinotevera, part 4, patinenge tichitaura pamusoro perubhabhatidzo rwaIshe wedu Jesu Kristu rwomweya. Naiwo mashoma, Mwari akukomborerei, akomborere mwoyo yenyu irerekere kwaari. Amen. Amen. Chisarai.